ndasiya vana baba uya vakamva wabata mwana uya kamwana kaye kari ECD kaye saka wambata yanga iri Friday makuseni ndadzoka kumusika Saturday inini papo ndachiri kunamata John Marangi andina Saturday ndasingaendi kubasa ndaishanda ndaiswera ndakagara ndakaitononokawo hangu kumuka because ndine pakati pewiki pese apa ndinenge ndaswera ndichita sei ndichishanda saka ndakatononoka kumuka ndofunga Saturday yenda kamuka zvikuma 9 makuseni pandatomuka ndatomuti mamuka sei baba ndotoona wakatogara pamusope ka kitchen ndandine ka kitchen kakangoita unge ikaka kandinako panapaka vandatodi vanototi tamuka edi mamukawo saka kamwana kangu kamsikana kaeke kakamva katodarika nepawari kachiti sekuru vatanga kutobata mwana magadzi kudai mubata magaro ini ndiripo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.